Hey, kachena wena matedula. Pero, Melissa viene de tu aquí. Muri right here? Ndopano gara biro era. Achagare pano. Kono gara kupa biro. Sasa zvakaita mwana wangu pano gara papi api. Tisuze kwakaendesa. Saka manje. Kana maona belo. Mumuta muti zvanzi na gogo. Zvanzi na gogo. Tikama mwana wae. Akamitisa njenga vayimuti akapenga vachisiya zvakadero. Foni yake ya pero akaitenga nezuru kuna tsotsi denzero. Doro rake ya pero anuma zibotoro nebuleki leboro.
uku vanondipengera kuti kurekedza kuti asei kungwavha ini vadzisiya fana nyako ndiyo nyako ndiyo fana mune muda mwadorere mara uswera uchitaura nyaya zina basi chibva panapa ifa panapa mati bvudze nenge bhurumu